The head of the Zimbabwe Electoral Commission ZEC, Justice Priscilla Chigumba, has dropped a bombshell by admitting that Zimbabwe's elections are consistently rigged. Zamila mashoko atukona kuti aiwa Priscilla Chigumba uyachibuditsa pachena aiwa achiudza the general public vagere munyika yeZimbabwe kutobuditsa pachena kuti aiwa ma-elections emunyika yeZimbabwe ese ari flogged, ari rigged. Not was subscribe or like or turn on the bell like or TV nampana pamuna mwe kwa mchinzi. Speaking at an election workshop in Nyanga, Chigumba pointed to long-standing electoral disputes and suggesting that they could be avoided if political parties and stakeholders proactively agreed on legal reforms before election cycles begin. The differences we have as stakeholders on the electoral process in Zimbabwe are perpetuated by our failure to correctly diagnose the problems in order to practice effective solutions, she stated, calling for urgent dialogue to fix the country's flawed system. Chigumba's remarks made during the 2023 post-election review conference highlighted how deep-seated challenges in Zimbabwe's electoral framework are a direct result of the lack of preemptive reform. Panapa tikuona kuti aiwa Priscilla Chigumba ari kubuda pachena achiti aiwa kana vanhu vasingadi kudisappointiwa nekurigwa kwema-elections aiwa mboma political parties and stakeholders aiwa vanofana kuita ma-legal reforms before vaita ma-elections. Tikuona panapa ari kuyachitoadmita zvake kuti aiwa corruption iri deep seated the ruling party yavo, iri deep seated aiwa commission yavo yeZEC. Achiuya panapa achiti aiwa yes tingoenda zvedu kuma-elections but kana pasati paane ma-reforms aya ma-elections acharamba achingorigiwa. Panapa anoudza ma-political parties kuti awa ngavaite dialogue kuti vakwanise kufixa ma-elections aya ari kurigiwa. Mashoko anobuda aitaurwa panapa naPriscilla Chigumba chimbudza mafungiro enyu kuti muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Munoziva kuti aiwa ndo vanoakizwa nevanhu zvinzi aiwa ndo vari kumanipulata the vote yevagari munyika yeZimbabwe. Pena comment section medu mutidze mafungiro enyu, musana subscribe or like and turn on the bell.